ungati mwana wangu chibage inini. Taura zvine musoro otherwise ndinouraya munhu pana. Baba Butch, shumba. Tarene vakwasha zvakanaka tinoluza makastoma. My Butch. Saka munguti mwana wangu nekutsvuka kwakaito angazvare mwana akaiswa skin guard reblack kudai. Tezvara, with too much respect. Asida kutsvinyira mwana wenyu. But mwana wenyu anobleach. Tese mana kuda black, ngati bolo. But Tezvara, munhu wemwana uyo inenge mudhara pa next bed anochengeta nguruve so mwana wenyu anenge we-free charge. Makuda kundizvarira mwana wangu. Harisi reverse deal kairi refoni. Stonyeni makarowa. Makundonzira zitsito bond remuchipatara kudai. My Butch munoti china zvezvi. Shumba, vakwasha saiza dara. Hai mtoperera kun'anga chete. Tezvara mukona nyaya iri panapa. Isusu eduka itiri vanhu vanonzwisisa saka isusu since mwana wenyu makanyanya mupimba ziterekta kumumusiya mudzokera kala chaiyo chaiyo mukona ganda rake chaiyo chaiyo rikafanana nemanakosi tomonyatsofunga todzoka chimutora towadaziya My Butch, ndaunotora dembo wafanira waisangera in the next second handisida unorumbona kana munhu panapa neye vakubika nyama yawo manzwa Mainfana vane body yakashepa kunge afro reka ndigare ndava chunga. She the reason yatakuti ndrove ngoma pachi afro.